ndisati ndapinda basa iri ndaitengesa musika ndoendaitengesa. Saka ndakasvika paextend yekuti unoodha musika $20 unobva kunotengesa uine $2 mangwana $2 yeubva uenda kowedzera wobva uya futi usina chawakabata. Apa zvizhinji zvinotengesa madomasi, maonyeni, zvinonga zvatora maavho, mabhanana, wakutoya nazvo kumba kazhinji chatoperishable wakutopa mwana kuti adini adye. Ini ndinoitwa Tamari Musiwacho naibhanda. Iri basa iri ndane makore 3 ndichiriita. Pakutanga taitoko vanhu vanotenga, kune vamwe varume vanotibatsira. Saka izvozvi takutofungawo kuti tiende tega kubudikidza netumari twetiri kupuwa. Tinoita tinopinda munonga mwechipinda motika dzehealth dzemabhini dzinoti chipiri tinopinda muYovo, chitatu tinopinda muphase 1 World Bank, china tinopinda Spa chikanga 1, then Friday tinopinda chikanga 2. Tinotera mese mevanonga vechiita mevanonga vechitora marara tichitirawo mumabhini muya ndo metinonga tichinonga nokuti mastreet hazvichaoneki. Iri basa iri rineka kuti batsira riri kutiitira nekuti musika chaiyo haisi kuchatengwa nekuti ndo basa rakuita vanhu vazhinji. Saka tiri kurarama nebasa iri. Tinotengeserawo vamwe vanhu, kune vanoenda Harare vetaitengesera vaititengerawo ne10 cents per kg, but izvozvi takuwawaridzawo kuti tiendewo kwezvinotengeswa kuHarare kune kamari kari nani. Havatitaurirawo asi kune kwezvinotengeswa nekamari kari nani. Ndosaka muri kuona zvakawanda kudai. Asi zvandibatsira nekuti ndirikugona kuendesa vana kuchikoro, ndirikugonawo kubatsira baba nekuti baba havasi kuenda kubasa, ndirikugonawo kumirawo samai pamba, tichitoraramawo tichitodyawo vana vechitoendawo kuchikoro. Dambudziko rine zvinhu izvi kuzviestimata zvinoonetsa. Tinoita zvekuyera petinozvipima handitika. Tine masaga matanbag aya ndo etinopimira, then tokumbira musikero kana kuti tinongozviyera imomo. Chisaga chiya chikazara kumberi kwatisizoziya hedu kuti zvinonga zvichiita makeji yakadini, asi kazhinji tanbag inogona kusvika kana kuma100 kg kana 100 and something ndokunga wagona kuongedza zvakadini. Saka ndakukwanisa makore mairi. Ndine musikana izvozvi wa form 4, umwe wacho uri grade 6, kokuzoya Ushu uri grade 1, kokuzoya Aka kari kuECD. Zvakare kuti mune muchimhanyidzana nevemabhini havachibvumiri here kuti munge muchitora? Hongu havatodi nekuti iwo acho anotozvitorawo vonotengesawo kudump area kuya kunoraswa. Kune vanoitawo basa iri riri best kudumping area ndokweriri. Mukatosvika vazhinji ndo basa revanoita. Saka iwo manje mumarara muna musina, iwo vanonga vakutose vanhuwo vanonga vari kuhoro mari isi kukwana. Saka vanonga vari kuwedzera usadaro, vanonga vari kuwedzerawo cheuiri kuti vakwanisawo kuyambukawo mwedzi. Saka tikatoonana titori shumba neshumba hatitowirirani tinozomboresana double location ikoko kutozi kana durasagirako. Saka basa iri kari rinotoda chigamba, haritodi saka muri gamba sechinhu chinonga chechiraramisa mhuri. Zvakafanana nemhembwe ine mwana wayo inozotorerwa hayo asi inomboshinga kuti changu hachiendi. Saka unoita simba nekuti unongoriziva kuti ndikasaidai mhuri haigoni kurarama. Vamwe vanototiseka, ibasa rinotosekesa handiti mazvona, rekutoti kana mwana wakadai, kana tomboti example vana vaya vamweni vaya vane kamwe kaurwere kainako munjere, unotokuseka kuti benzi runonga chinhu pai mubhini. Saka vazhinji vanongoti hameno hazvina pundutso, hatina hedu dambudziko rekubirana plus kuba unozongooneka kuti maione naye zvinhu zvazozvoonepi. Okay, kondaona futi mabhodhuru apa munokolekta futi here mabhodhuru uye munomatengesa mari? Kune kunozi kuAfdis, ndofunga munokuziya kumaindustry, ndokwetinoenda nawo. Anotengwa $2.40
pecrate anonge ari 12. Saka izvi ndo zvinotibatsira kuti tionewo kahupfu, tionewo kashuga. Saizvozvo izvi ndaane nguva ndichinonga zvinhu izvi kutanga muna November ndopendakatanga kunonga zvinhu izvi. Handisati ndagona kuenda nekuda kwekuti ndichida kutanga kuenda. Saka nyaya iri kunetsa inyaya yetransport, yekuti mari yekuti ndigone kutakura ndichidini ndichienda. Shuwira yangu iri kutoti ndiendewo ndega, kuti dzimwe dzenguva ndinogonawo kuona kamari kanobatika. Nekuti mukaona munhu echishingirira echiti waenda ouya kuti ambuya ndauya kotenga basa, kutaura kuti pane zviri kuitika maari. Saka ndozvatiri kushuvirawo kuti timboendawo kumuzinda, timboonawo kuti kumuzinda kwakamira sei. Kutaura kunoita vamwe vanoenda vanotaura kuti saga rimwe rendiri kutaura iroro rinoita $10. Saka apa ndiri kutarisira kuti panogona kubuda masaga 4, kutaura kuti ndikagona kuona 40 kana kuti ndikaonawo 20 ndobva ndagona kana kuti kutsvagawo unozondikweretawo imwe 20 ndogona kuzodzoka ndichidini ndichimupa. Nekuti inzvimbo endisati ndaenda ndochikoti ndikakweta mari yakawandisa ndasvikoko pamwe hazvinyatsozondiitira zvakadini zvakanaka. Handitenderi mwana wangu kuita basa iri nekuti mubhini munoitwa zvakawanda. Baba hatendi, ndotozvimirira ndega inini naJesu wangu. Saka ndati handitenderi kuti vana vapinde mubasa iri nekuti metinofamba tinosangana nezvakadini zvakawanda. Bhini inzvimbo yakawanzika, yakafanana netoilet yokuti munhu akarasa chinhu chake unenge achiziva kuti chinhu chendaisawo chakawanzika hachigoni kuoneka neumwe munhu. Madhodha, bhini ndiyo unoziva ega kuti apo pabhini apo ndasangana nechakati. Handiti mazviona. For example, ndinomwe musi wendakasangana nechinhu chinozi dumwa chichitofema. Handiti mazviona, chakatoraswa pai mubhini, patori nemari yanga iripo pasi. Ndakashingira hangu kuti mwari iri mari ndakudonga. Saka yanga $10. Saka unoona kuti tinosangana nezvinhu zvakadini zvakawanda. Saka kuti unonge nemwana uri kupa mwana zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakadini zvakanaka. Saka ndongomira samai, baba unongosarawo hawo ari panapa uchingoonawo musha nekungoto senge zvakaita kamukomana kadoko kakanonoka kubuda pamba ndo vanosarawo uchizomboona kuti zvakamira sei.